Mangwanani akanaka vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ini hangu mukoma handifari pose pandinonzwa vanhu vachiti namatai vanhu pavanenge vachinamata. Handitombofari zvachose because vanhu havanzwisisi kuti munamato une simba iwo unodzivisa zvakawanda. Saka handidi kuti vanhu vange vachizviziva izvozvo kuti kana munhu akanamata munamato unenge uine simba, ipapo zvaunenge uchitoita unenge uchitorova umwe munhu, unenge uchitorova mweya wake. Mukomanashi, ini ndinotozama nepose pandinogona napo kuti ndinge ndichidiscouragea vanhu kuti vasanamata uye zvekare kutsanya. Handidi kuona vanhu vanotsanya, nekuti paya munhu paanenge achitsanya iye anenge achitosimbisa mweya wake. And the moment yekuti the physical body painenge yava weak, zvinoreva kuti izvo mweya wake unenge wava nesimba. But ndinofarira munhu uya wekuti haana kana nguva yekutiwo pagore anongotorawo zvake one day rekuti zuva iri ndo randoda kuti ndinge ndichitsanya. Ivavo ndivo vandinofarira, nekuti ndinokwanisawo kuti ndinge ndichizopinda mudzimba dzavo madiro. So mukomanashi, zvakaitika ndezvekudai, ndakati ndaroorwa ende ndakabva ndafara zvisingaiti, nekuti pandakaroorwa mumuri macho imomo mandakaroorwa vainge vachiendawo kuchechi idzi, chechi dzatinoti matraditional churches, vaya vekuti havabhelieve kuti munyika muno matiri kurarama, even the demons they are at work in this world. Saka ndakabva ndafara ndichitodzwa kana vamwene vangu vachiita zvimwe zveminamato zvekuti ndaitoona kutoti ya zveminamato zvavo zvainge zvisitomborina kana power zvachose. Apa pandakatanga kudanana neuyo akazova murume wangu, sezvo tainge takangosanganawo kucollege, I was not even sure nekuti iye ainge achibva kumasvingo. Ini hangu ndakazvarwa ndikakurirawo muHarare. So mukomanashi, patakazoenda kumba kwavo manje ndo pandakabva ndazofara ndikatoona kuti there was no need for me to be nervous like I had been for a couple of months when I started dating him. Atasvika kuya ndikatoona kutoti ya vanhu ava havasi vanhu vaya vekuti vari very serious about prayer. Ndingangoti the type of a prayer that used to affect me vaiti panguva dzedze dzekuti vanenge vava kunotya, uye zvakakosha kuti munhu paanenge ava kunotya ange achinamata. Hazvina kukoshera ini asi zvakakoshera vamwe vanhu kunze uko, because ivo vamwene vangu vaiti munhu wese asati adya then vaibva vati ngatinamatei. Yes, kainge katori kamunamato kaya kekungoti may you God bless our food, but kamunamato ikako vanhu havatombozive kutoti kamunamato ikako kane simba, because mashoko iwo mashoko agara ane simba. Nekuti ipapo paunenge uchiti may you God bless our food zvinotoaffecta, because ini handikwanisi kuti ndinge ndichizotuka icho chinenge charopafadzwa naMwari. Zvingagoneka here izvozvo kuti kana musiki aropafadza chaaropafadza then iwe wobva wazoenda wobva wazonotuka icho chaanenge aropafadza? Zvakafanana nekuti unopinda musango wobva wanotuka miti yesango. Hazvigoneki, nekuti kubva nekubvira miti yesango yakagara yatoropafadzwa naMwari. So that is how things work in the spiritual realm. Saka ndainge ndisingakwanisi kuti ndinge ndichituka chikafu, saka ndainge ndisingakwanisi kuti ndinge ndichiisa macases pachikafu icho chainge chiri mumba mavamwene vangu. Ende dzimwe nguva ndinoti kana ndichida kutuka chikafu icho chinenge chiri mumba mako, dzimwe nguva I can do it spiritually or physically. Saka let's say kana iwewe uri muvengi wangu but usingazvizivi kutoti uri muvengi wangu, zvandinoita ndezvekudai, ndinobva ndatanga kuzoshamwaridzana newe. Pandinenge ndava kutanga kushamwaridzana newe, ndipo pandinobva ndazotanga manje kuuya mumba mako shamwari yangu, ndawana shamwari yangu. Izvo unenge usingatozivi kutoti
uyu munhu wandiri kupinza mumba mangu iye muvengi wangu. Saka ndinobva ndatanga kukukumbira, ende nguva zhinji ndinenge ndichikukumbira zvinhu zvakaita semafuta kana kuti hupfu, ende handimbofi ndakakukumbira salt, because iyo salt chaiyo spiritually itori nezvainotoafecta. So mukomana She ndinoti paya kana ndikakukumbira hupfu, and most of the times ndinoona kuti vanhu vazhinji vanogara vachingozvibvunza kuti ko why is it n'anga dzedu dzemuno mumuzimu idzo dzinoti paya kana dzichibata zvidhoma dzinowanzo kushandisa hupfu nemvura. Po ndichazama kuti ndinge ndichipa pindura. Handiti kubva kare nakare staple food yedu rainge riri sadza, saka hupfu hwakakosha. So ipo paya zvinonzi pari kutorwa hupfu mumusha, then hupfu huya pahunozotanga kukushiwa, then vadzimu vemumusha imomo vanobva vamuka vachibuda mumapako umo vavanenge vakazorora, then vanobva vazouya vobva vatanga kurwidzana nemweya iyeye yezvikwambo inenge yakatorwa yakaiswa mumhuri. Saka ipo paya panenge pachitokushwa hupfu naiyowo midzimu inenge ichitowanawo simba, then inobva yauya yobva yatanga kurwidzana nezvikwambo zviya zvekare. Mvura handiti mvura inosuka zvose, mvura inosuka tsvina yose. Saka ndo zvinoitika ipapo mukomana She. Ndokusaka n'anga zhinji dzichishandisa hupfu uye zvekare n'anga zhinji dzichishandisa nemvura zvekare pakubatwa kwezvidhoma. So mukomana She, I hope kuti ndakwanisawo kubetserawo vamwe avo vandinoona vanogara vachingobvunza kuti ko why is it n'anga dzacho dzichingoshandisa hupfu nemvura pose panobatwa zvikwambo kana kuti nyoka. Uye zvekare chimwezve chinoitika ndechekuti dai vanhu varegedza system yekuti munhu anouya pamba pako paya pekuti zuva rinenge richangonyura but kusati kwanyanya kusviba, munhu obva atouya achikukumbira hupfu kana kukukumbira mafuta. Ipapo panenge paine mhiko dzinenge dzichida kutoitwa, ende vazhinji ndo panofira tsoro dzavo ipapo, kuti unotongoona munhu achitosvika pamba pako obva atokukumbira hupfu kana kuti mafuta, then iye munhu uya anobva azoenda obva azonoshandisa hupfu hweya, then iwewe manje unobva wazongogara wava kungoona kutoti ko ingawane chikafu mumba munomu hachichagari. Saka ndo zvandinoita izvozvo. Kana ndiine munhu uyo wandinenge ndichida kugadzira, ndinowanzo kuenda kumba kwake just after the sun is gone down, but panguva iyaya yekuti kunze kunenge kusati kwasviba. And handisi kuti munhu wose anoita izvi zvandinoita iye anenge ari muroi. Umwewo zvechokwadi anenge atouyawo pamba pako achidawo kukumbirawo hupfu hwekuti ange achikwanisa kubikawo sadza for that day, but inini I do it ndichitoda kutoroya munhu. Ndinoti kana ndasvika pamba pako paya ndinototaimira zuva parinenge richinyura ndakatogara panze, then rinongoti richingononyura kudai ndobva ndatouya pamba pako. Ndingwe kuno kuSouth Africa kwacho izvozvo ndinozviita. Ndinobva ndabuda panze ndine hari yangu, ndinobva ndazobikira sadza muhari, uye zvekare ndinobva ndabika nemuriwo. But ndinoti kana ndabika sadza nemuriwo uya ndinobva ndazoenda kumakuva. Kana ndasvika kumakuva ndo pandinobva ndazoisa sadza riya uye zvekare nemuriwo wandinenge ndabika pashizha, then ndinobva ndazotanga manje kutaura nevose vanenge varere kumakuva ikoko. Ndobva ndavaudza kuti madzisahwira ndinozviziva kuti nguva yareba, aiwa mava nenzara, maziya nenzara. Ndokusaka ndakuvigiraika chikafu ichi chekuti munge muchizodya, but kana mapedza kudya, kana mukaona kuti munenge musina kuguta, iniwo chikafu ichi ndachipiwa nasahwira wangu ari kuti vose varere kuno kumakuva mukai munge muchiya kuzodya chikafu, nekuti kwangu chikafu chakawanda. Madzisahwira muri kukokwa nasahwira wangu. Ndo zvandinobva ndazoita izvozvo, then ndinobva ndazodzokera zvangu kumba kwangu. So zvinozoitika ndezvekuti uyu munhu zvinozoitika ndezvekuti munhu uyo wandinenge ndaitira mhiko idzi anobva azotanga kutambudzika, ende anenge ava kuti kana akatenga chingava chiri 12.5 chehupfu anobva atoona kutoti even within 1 week, kunyange zvichinzi munhu anogara ari oga, unotoona kutoti ko ingawani hupfu hwacho zvausingambogari zvachose, because anenge ava kufidha, let's say kunyange aine vana
anenge ava kufidha vana, zvekare nezvipoko zvinenge zvava kuti paya kana vapedza kubika zvemanheru, then zvipoko zviya zvinobva zvauyawo zvichiti naizvowo zvine nzara zviri kuda kudya. Ndokusaka munhu achizoona kuti kunyange 1 week inototadza kutopera, but chi12 5 chehupfu chinenge chatodonha. Ende handiziviwo kana vedare renyu vakamboona vamwe vana vekuti vanodya vachiita sekunge vanhu vasina kukwana, vanenge vachiita sekunge vanenge vaine maworms mudumbu. Ende izvozvo zvinokonzereswa neizvozvo zvekuti kunenge kuine mweya inenge yakamutswa, mweya yevafi. Saka mweya iyi iyo inowanzokufarira kuzoya yobva yazogara pavana, zviya zvekuti kana ukaona kana riri zimukonde resadza rinenge rapakurirwa mwana wacho, unokwanisa kutofungidzira kutoti maybe zisadza iroro unokwanisa kutofungidzira kutoti maybe anenge achifanira kuti ange achizosheya ndiro iyoyo nomwe munhu mukuru, but wobva watoona kutoti mwana iyeye anotopedza sadza racho iroro rose ari oga, nekuda kwekuti vana ivavo vanenge vatori possessed nemweya yezvipoko. Mukoma ndo macases awo andinokwanisa kuisawo mumba memunhu ndichishandisa hupfu nemafuta, but kana munhu akanamata, kunyange zvikanzi it is even a simple prayer, kunyange munhu akatoti God bless our food, handikwanisi kuti ndinge ndichizoisa macases pachikafu chinenge chiri mumba make, nekuti hakuna ane simba rekuti anokwanisa kutuka icho chinenge charopafadzwa naMwari. No, you cannot. So awa zvekare ndo maedhero atinoita more cases to your life, kuti tinge tichikwanisa kuisa chituko pamusoro peupenyu hwako. Tinototanga tatoita tsvakiridzo yekuti iwewe mulife mako hamuna here chimwe chituko chinenge chagara chirimo, like vana paipai pakukura vabereki vazhinji ivo vanowanzo kuisa zvituko pamusoro peupenyu hwevana vavo, zviya zvekuti kana mwana akangoita mistake vobva vatomukesa vachitomuti iwewe haufi wakabudirira muhupenyu, kana kuti iwewe uchaita kahure chaiko. Saka zvatinozoita ndezvekuti kana tikasangana nemukadzi uyo anenge aine chituko ichocho chinenge chakaiswa pamusoro peupenyu hwake, chekuti achaita pfambi, kana kuti achaita mbavha, kana kuti achaita mhondi, kana kuti chidhakwa chekupedzisira, tinobva tazotanga kudiridzira chituko cheche, because kana chisina kudiridzirwa chituko chiya icho manje hachikwanisi kuti chinge chichizotanga kushanda mukati meupenyu hwemunhu uyo anenge akaiswa chituko pamusoro peupenyu hwake. Saka tinobva tatanga kudiridzira chituko chiya, zvekuti munhu iyeye anobva azova izvo zvaanenge achinzi anofanira kuti ange achizova muhupenyu hwake. So mukomanashi, vamwene vangu, iniwo ndakati ndatanga kugara pamba pavo ndakabva ndafara ndichitoona kutoti vainge vasiri vanhu vainge vari very serious pakunamata, because ivo vainge vachingokoshesa like minamato yavo yavainge vachishandisa, minamato yekuti yainge yakatonyorwa kudhara, ndo manamatiro avo avanoita kuchechi kwavo. Ende uye zvekare havakurudziri kuti kuchechi kwavo vainge vasingakurudziri kuti vanhu kana vachinamata vange vachinamata directly kuna Jesu Kristu. Saka ndakabva ndatotanga kutoita musha wavo playground yangu, zvekutoti ndo painge pava kutoita sekunge painge pava patraining center, because muvillage imomo mukoma vazhinji vanoroya, varoyi vazhinji vakabuda maoko angu, because ndichinopinda mumusha umu ndakambotanga ndasiya kabhasiketi kangu ndichitya kuti zvimwe kuda ndaikwanisa kuzosanganawo nezvimwe zvaikwanisa kuzondi-exposa, but pandakangoona kuti yainge iri mhuri yainge isinganamati, ndokubva ndazotora kabhasiketi kangu ndikabva ndazoya nako mumusha. Nanhasi uno kabhasiketi kangu kariko kuzimu uko, uye zvekare ndakabva ndaitawo kuti madzitete angu ange achizova varoyi. Ndakasarudza vaviri pamadzitete angu, 1 wekwana bamunini then umwe ndewekwana banguru, ndova ndakasarudza kuti ndova ndinoda kuti ndinge ndichizofamba navo pakuroya. But mukomanashi ndakazoregreta, because nemurume takazoti tauya kuno kuSouth Africa ndakabva ndakurudzira murume wangu kuti ange achitora hama dzake dzimwe dzinge dzichizoya
kunoku kuSouth Africa. Saka vazhinji vacho vanotoenda kuPentecostal handitombokwanise kuti ndinge ndichivabata because ivo vanonamata ende vanoita aya anonzi maviolent prayer. Saka kana munhu akaita iya yavanoti aviolent prayer, hauzivi here kutoti unenge uchitorova mweya wemwana wevamwe vanhu mumweya. Saka I hate vanhu avo vanoita aya anonzi maviolent prayer. So mukomanashi vakati vauya kuno ndakabva ndatadza kuvaroya uye zvekare ndaiti paya kana ndikabhururuka because nemurume wangu tiri kugara kuno kuSoweto kwainge kuina vamwe munin'ina wemurume wangu avo vainge vachigara kuMukopane. Saka zvandaita ndezvekuti ndaibhururuka ndichibva kuno kuSoweto then ndobva ndazoenda kuMukopane kuya but nerimwe zuva ndakatoti ndatomuka paya ndobva ndanzwa nungo kuti ndinge ndichidana vamwe vatete vangu avo vandaiwanza kufamba navo, ndikabva ndati ndoda kuenda ndiri ndoga. Ndakati ndobhururuka paya then ndikabva ndatoona kutoti ndainge ndatorasika. The navigation that I thought was correct ndakabva ndatoona kutoti ndainge ndava kuMalawi. Kuti nditi zvakaitika sei handitombozivi, but I know kutoti pamunini ava vainge vatova nemazuva vari pamutsanyo uye zvekare vachinamata. Saka izvi ndo zvakabva zvazoisa confusion paGPS navigation system yangu. Ndikabva ndatoona kutoti pandakamuka ndainge ndisiri kuMukopane but ndainge ndava kuMalawi, apa ndainge ndichinzwa dzungu manje. Ndo pandakabva ndazotanga kuridza mhere, then dzimwe shamwari dzangu dzandainge ndakasiya kuZimu dzakabva dzazouya dzikanditora uye zvekare ndikabva ndazobatsirwawo nevamwe varoyi vemuNext Village. Ndo vakabva vazondibatsira ndikabva ndazopiwa mushonga wekuti ndinge ndichizotanga kuwana simba zvekare. Ndikabva ndazodzoka zvekare kuno kuSoweto kwandiri kugara nemurume wangu just before the sun had gone up. Saka ndakavenga vanhu avo vanoita zvekunamata mukoma uye zvekare ipapa pamba patinogara pakatombogara umwe murume uyu ainge ari munhu uya wekuti aiti kana akatanga kunamata ainamata violently non-stop and ainamata for hours and hours zvekuti ndaisvika pakunzwa nzeve dzangu idzi dzava kuita kudavirira ndichinzwa maungira the more that he prayed. Ndakabva ndati munhu uyu ndikufanira kuti ndinge ndichimusota. Saka already iye sezvo ainge achishanda security guard ndaiti paipai pandinenge ndichiona kuti anenge ari pama-off days ndaibva ndazonyora manje mukadhayari kangu mufoni mangu. Saka ndainge ndava kutoziva kutoti zuva rakati anenge ari pama-off days. Ndakabva ndataimira apo pandakaona kuti aifanira kuti ange achizova pama-off days. Ndikabva ndanyepera murume wangu kuti ndainge ndichinzwa mudumbu, then murume wangu akazoti aenda kubasa. Iniwo ndakabva ndazonokera murume uya ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndichikumbirawo kuti ange achizondibvisirawo light bulb rangu ndokubva ndadzokera zvangu mumba mumachira. So iye by the time paakazonoka ndakabva ndazoti pindai zvenyu. Akati achinopinda mukoma already ndainge ndiine mimwe mishonga iyo yandainge ndakatozodza kufesi kwangu zvekuti iye akabva atoita confusion. So akati aita confusion kudaro zvikabva zvazokonzeresa kuti inini naye tinge tichizosvika pakurara tose. Vanzvadzi vedu zvakangoma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Pakaipa kani pakaipa. Hanzi murume uyu ainge achishanda security guard, hanzi ndakazoisa mweya paari zvekuti kuchechi zvake ainge oenda but aitoti achitobva kuchechi aitombodarika hanzi nekumwe kuSoweto ikoko kune vasikana vaya vanoita zvekutengesa miviri yavo, obva atotenga paya kudzamara azotoregedza kutoenda kuchechi zvachose. Hanzi kwezvinozvi kana mukamuona munomunzwira tsitsi murume uyu. Strange things indeed they do happen in this world.